Amusondona. Maswera sei maijili. Ndaswera hangu. Kuma Shops kuri kudedzerwa kunzi kwabiwa mazvinzwa. Andinombozvinzwa. Hamuna kuzvinzwa. Mirai. Okay. Mune paperback menyu. Aiwa mune Ne maijili mba. Ai shops kuri kudedzerwa kunzi kwabiwa mashops abiwa. Aredwa. Mune paperback menyu. Rutikwe. Ndati paperback menyu mune chi. Tonei. Aiwa kana maijili. Aiwa ndoda kuona. Aiwa. Mirai. Ndati mune chi. Don't start. Makuda kutanga nani. Mirai ndoda kuziva kuti mune mari sitseri. Kwini murikuita sei kuna maijili. Mune grocery renyu remari sitseri. Saka miti munondibvunza mari zvinhu zvangu zvandatenga. Yakakwabiwa. Kwabiwa. Iwayo ya one of the suspects. Amaijiliba muchandibowa kani maijiliba muchandigumbura. Chiko nemimi. Baba!